Vakati ndakanzwa amai ava vachituka kuti hure riri kuhurana namama. Ehe, iyi witness yekuti mudzimai wangu ari kunyengwa kwamai, saka ini ndikuda kudarika pana mai ava, ndikuda kunobata munhu ari uku ari kudanana nemudzimai wangu, akapa mudzimai wangu pini. Rati shiti mama mazi mazi kupuwa chipiri chekuteya chekunyengewa kwamambo. Wenhuma kana chichiwanirani pini yokuba Amanza. Ngoma shuka ndakataura. Ndakubvumika. 21 days tunda yakabaya kuti mugare chi sapo. Munyaya yapinda nhasi mudare raMambo Ngezi, pane mukadzi awinzwa achinzi akatuka sabhuku. Umu mukutuka sabhuku matozobuda nyaya yekuti ari kuti sabhuku kuti vanzi vaite sabhuku vari kudanana nemunhu wekwamambo. Ngatinzwe zvizere munyaya inotevera. Amai, ndimi mawitness yacho. Komu wacho ndiani? Ndaona. Amai, imi mairipo here amai avachituka? Hongu. Eh? Hongu. Ungadziore mashoko kana mairi avakatuka. Mati changamire. Ungadziore mashoko mairi here avakataura achitukwa? Vaituka zvinyadzi dzinokunza kutaura here? Vakataura zvinyadzi. Hongu changamire. Vakapfuurira chaizvo. Eh. Amai, mavairi newitness yenyu. Ai, ndakati handi. Vakati hamuna. Mune mubvunziro wamungabvunze munhu ari kutaura kuti wataura zvinyadzi paruzhinji. Ndoda kutovhunzawo kuti vaiva papi. Hanzi vari papi musikana? Pamba pangu changamire. Pamba penyu. Kumba kwavo kune zvakanaka, pakuziva kune vacherwa mvura. Pamba pangu ndikachera mvura mumunda mangu. Ndochera changamire. Amai munochera mvura mupini? Ndochera ipapo mumunda mavo. Munda mavo imomo. Muchiri kuyoka here kubvuma kuti makanga maenda kunochera mvura muchipopota? Inini ndinoda kutovabvunza kuti nokuti indaiva kwani. Murikuyeuka here muchitaura padare rino makanga maenda kunochera mvura muchipopota muchitukana? Eh. Masapo. Eh, takatukana. Manda munochera mvura? Eh. Yamunochera munda meuri? Ma. Vamunochera munda meuri? Ndo pane pahosepipe. Hosepipe munda pani? Pakamunda kaumhoti. Pamunda, vakakamunda iyi. Yokusora munda mumunda. Mune hosepipe yamunochera pamunda pake. Pamaitaura mega imi kuti pamaituka muri. Saka vari kunyepera here? Vari kutonyepa nekuti handa kuvaona. Panooneka pamba pavo. Vari kutonyepa. Dzimba dzavo hadzina madziro. Dzimba dzavo dzine madziro. Kana mukaona zvine madziro. Ah, mataura andaita ndaisingadeedzi zvekuti ivo vangati ndakazviita. Kune mubvunzo ramubvunze. Mubvunze. Oh, ndikutobvunza kuti vanga vari papi nokuti pamba pavo pane vanhu vaivapo vaiva papi. Vaiva panze. Eh. Paita pedu ndiri padare. Pachirungu changu cheuku. Mamusi. Mukuramba ndikutaure zvamakataura muchiramba. Mamusi. Sei mukuramba Imi vari kuti vakange varipo. Muri vakange Ivo varipo. ngavataure zvavo. Saka vadare Asi vanga vachabvuma vasi. Ambuya. Amai. Vadare vachabvuma imi kuti vakange vasipo vanga varipo. One, two, mvura munochera pamba pavo pamunda pavo. Imimi ndimi mega vakataura dare kuti makange maenda kunochera mvura. Kwamunochera mvura. Eh, ndaitotuta mvura yangu. Maitotuta mvura Eh. pamunda pavo. Eh. Ivo pamunda pavo vakakunzwa. Mune mubvunzo wamungabvunze. Handibvunzi asi ndoramba ipapo. Eh? Handivabvunzi. Yemhosva yekushandisa mashoko akaipa semukadzi wekuuraiwa. Mashoko avangatoti akaipa dai vataura. Muda wabvisa pahunhu semabvira amakanga maita imi, muda kuti tibiswe mabhuku muno mudara kugara sevadariso. Aa, ini ndaidavira matukiro avanga Ngwai, vaita. ndokuya ngwai. Uyu ataura mashoko enyu. Na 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 sabhuku avati sabhuku. Taitochinjana. Ah, na Namulai. namulai. Taitochinjana. Eh, taitochinjana mashoko. Haa ndaitoramba. Amai, kutochinjana ikoko imi muchifamba muri panze usai nekushaya munhu wasakodzera kuti mukugara kwevanhu mune mhosva yekushandisa mashoko akaipa endezve zera renyu semukadzi mukuru mukomboni Maifanira kuchengeta zera renyu kuti tigotichengetawo tinenge tiri kure nehunhu hwevanhu. Saka makashandisa mashoko asiriwo amai. Cheregai mambo yakupe mitongo iyi. Ini ndandine mubvunzo kuti panzi ndakashandisa mashoko asiriwo. Musi wokutanga ndakanzi avakanditi vakandiona kadika ndofunga kana kainona ndichituka vamafana vakati vakandiona ndiri ndega ndichituka ndirichi ndiri ndega iniwo ndandirichi ndiri ndega one kamwana ka vakati ndakanzwa amai ava vachituka kuti hure riri kuhurana namama hanzi riri kuhurana namama ndozvavakandimhan'arira zvokuti ndaituka ndofunga ndakavadaira ndikati zvavakandituka ava ndozvandaivadaira saka apa pakana ndinzi ini ndakatuka zvinadzi isiri iyi yandakawira Amai, tochirega kunyara hunhu hwevanhu. Avakatuka chichiko taura. Taura, taura. Pamusoro imambo. Mai ava vakatumwa na namudhumeri kuti udzai vanhu mukomboni vachere makomba. Saka mai vakaona vanhu vaungana pamvura vakabva vati regai ndinoudza chi vanhu kuti vachere makomba mambo. Mai ava ndipo mai ava ndipo vakasvika mai mai Gondo ndobva vasvika vakati mai Misheki hanzi namamwe pwanyai imba. Ava ndobva vapindura vakati ndogopwanya imba sei ndindakaivaka here? Plus mamwe ndotaura naye everyday ndotaura naye nezuro akadii kundiudza. Kanzi eka ndimi kuda kuti imba yemukwasha wangu ipwanyiwe. Zvikanzi namai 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 Molanda kuenda ndoti ipwanyiwe ndadii ndini muridzi wekomboni here? Zvapakati hamuna kukwana zvikanzi moti ini handina kukwana imi ndimi musina kutokwana ndimi mai vatungamiriri kuchechi asi motaura magwagwa wedzi pane vanhu. Zvapakati rati shiti mama kuisa mazi kuisa mazi kupiwa chipiri chekunyengewa kwamambo. Maungwe euchapupu hwake achitaura. Pamusoro imambo. Ini zvangu ndakamira ndichiti handina mubvunzo. Ndakatuka munyika muna vanhu. Ndaka taitukana munyika muna vanhu kana ndichitaura. Taitukana. Munyika muna vanhu. Saka ava machapupu chavo. Amai, ndabvunza tishande. Inini mudare rekutanga takazobuda mawitness takati mune mawitness ranokuirai mukati hamuna nanhasi hamuna uyo aivepo ari kutaura zvakadzokororwa zvamaiita mese ndo zvaataura izvozvo zvamakaita ndo mhosva yenyu alo Regai tijekese nyaya zvakanaka. Eh, amai varikutaura vaituka vari vega. Ichokwadi. Vakanga vari vega. But ndinoda kutaura inini pandakabva ndisvika pavari ndichidarika pavaituka mai ava. Ini handina kuda kukwanisa kuti nditaure mashoko anoreva because ndiri munhu andichivaona but vakataura zvinhu zvavanoziva zvavanogona kupupura pana zvavaitaura ndikadarika zvavakaita vaka i think zvavakaita amai ava vakaenda kumvura ndobva vanoita zvavakaita kumvura ini ndaienda kubasa makuseni ndakasara kumba avaenda kumvura ndobva ini handina chandakaziva kuti kune chaitika kumvura because havachienda uku vachiuya vachipinda ndakavaona vachipinda mumba memukomana mwana wangu ini ndaitobuda ava vakanga vasiri pamvura nguva iyoyo vaitobva kumba kwavo vari vega vachifamba vachipopota anomuudza ini ndakakumbofamba nguva ndisinganzwisisi kuti munhu ari kutukwa ndiani bcause ini ava ndasina kutombotaura navo ndobva ndasvika padhuze navo so ndakadarika pavari vachitaura andi ndopanakanzwa okay chipini chekutenga wakatenga chipini eh, kwamambo ikoko vanodanana nemunhu kwamambo chipini chechihure ndichidarika anoona ndobva ndafamba ndoda kutaura ndoda kupedza nyaya ndobva ndafamba ndobva ndakwidza pane chibhorani ndobva ndadzika pandokwirira bhazi ndobva ndasvika sisi vangu inini ndobva vati ko mere mere ndeiyo nevamwe mai vanonzi mai makombe. Ndikati a ah, tererai anditi ndobva tamira. Mai mako vakabuda pamba pavo vakati ii inga zvakaoma. Vaitaura zvaitonzwika kana kuroad kwacho kana vanopira bhazi. Kwete kuti vataure nyaya yekuti vari kutaura kuti vaitaura kana vanhu kusawitnessa chete kuti taigona kuya nekomboni yese but nyangwe corner to corner yainzwa zvavaitaura. Kona to kona kuti kona iyo kona iyo kona iyo yainzwa zvavaitotaura navo. Because ndakatosvika kubhazi ndichingonzwa zvavari kutaura. Anomunzwa. Saka ndo eh anomuona ndichibva ini ndogara ndiri kumapeto. Ani ndakauya ndikatarisa munda kwidza chimukwidza chiye ndikateremuka tokwirira kuno kuti ku station inobva ku company. Izvezvi kuti sifonera sisi vangu vanogona kutsanangura izvezvi zvavaitotaura. But ini I can't take masisi vangu sewitness. Ndosaka ndati ndinoda want to take mumwe munhu. Ende dzimwe nyaya handina kuda kudzipinza dzakataurwa nevanhu. Ndakataura zvandakanzwa nenzeve dzangu ini. Anymore dzandakanzwa inini. Zvokuti mai ava mukaona kana first day randakasvika panapa. Murikunzwa? First day randakasvika panapa. Ndakavataura ndikati mai ava inini vakada kuwirirana neni. Ngavanditaurire chokwadi chenyaya yavo. Handina chandoda kwavari. Ndoda kuti vataure chokwadi chavakataura. Hozi nava mai handina basa navo. Mai ava iroad yekudarika. Mudzimai wangu ini ndandodanana nemunhu kwamambo kwaakapiwa pini. Ndokwandiri kuenda ini. Uye ava handina basa navo iroad. Hozi havanoziva iwitness. Ehe iyi witness yekuti mudzimai wangu ari kunyengwa kwamambo. Saka ini ndikuda kudarika pana mai ava. Ndikuda kunobata munhu ari uko ari kudanana nemudzimai wangu akapa mudzimai wangu pini. Ndowandiri kuda ini. Saka mai ava vakada kuvharavhara apo kapa. Vada kukanganisa nyaya yangu. Hozi ndiri kuenda kumberi. Hozi kuno kwamambo kuno ndimi makanyenga mudzimai wangu. Ava vakazvitaura. Anoona. Saka ndiri kukudai imi kuno kuti kana yapera iyi ndochisimudza yangu manje. Ari mazuva. Ndiri mudzimai wangu. Ini ndiri murume wacho. Ndakanzwa ndega ini nzeve dzavo. Ukatarisa handi muri kunzwa kuti handina witness. Vakuda kunye kuti takachinjana mashoko. Pakanga pazere vanhu vakutoshaya munhu wekutora. Vakaenda vakatuma mukadzi. Ah, mira nditaure. Musasumudzira. Vakanhingirikana vaka vakaenda vakatuma munhingirikini umwe mukadzi anonzi mai Martha. Akaendera witness yangu anonzi Bridget. Zvikanzi ukangono witness nyaya iyoyo anga aripo mukadzi iyeye. Wako witness nyaya iyoyo hameno zvaakona maybe. Handidi kuzviona. Pavari kuti ndaituka ndiri ndega. Dai ndaipopotedza navo dai ndakamira. Ini ndakatoudza vanhu vakanga varipo vese ndikati kudzichere makomba nakutumeni ati mazviona kuti vachiuya nemurume wavo vauya nemurume wavo vachibva kumba kwavo ndobva vasvika vachera mvura murume wakadarikira ava ndikini mai gundu ndobva vasvika kwandiri vati vakanditi mai misheki hanzi namamoyo kutsaimba nokuti zvakaita mukwasha wavo akanovaka pane imwe imba ndobva vabatanidza pane tambo yemagetsi zvekuti kana ndikakuratidzai piki munoriona saka ndakamuti zvawaita zviite plus iwewe uri muloja uye uchivaka hanti mazviona ndobva ndataura nemuridzi wemba muridzi wemba ndobva atiputsa imba saka ava ndobva vauya nehasha kwandiri pane vanhu zvikanzi ende munoputsa ndobva ndati mungandiudze mashoko aya pane vanhu here madii mauya kumba kwangu zvikanzi ndiyemba kwenyu vanhu vachinzwa ndikati kana musikuemba kwangu munozwa namamoyo madii kutaura kuti handiite sei handigoni kutaura navo zvikanzi ende munoputsa mii ndakati ah inga zvakaoma zvikanzi moda kuzviita ani imimi munoda kutora vanhu kuvaisa pakakona vakataura mashoko ekuti mufambe chimisira varume vanhu basa rekunyakona vanhu vese vari kutaura ivavo kuti papasina vanhu vanhu vakatosununguka ndikatobatwa nemudzimai anonzi mai makumbi akati siyanai navo musapindura inini ndobva ndanyarara ndanyarara ndobva ndaenda pane mukadzi anonzi Bridget wavakatumira munhu kuti usaende nomuchinisa ndobva ndaenda paya ndikavasiya Vandandiudza uroyi vakatukirira ndikabva inini pamba pane mukadzi uya anonzi Bridget ndikadarikira ndikaenda kumba. Vakaenda kumba kwavo vaichera mvura vodzoka vachituka zvinyazi vachichera mvura vachituka zvinyazi mwana wavo kuti mwana wavo kamwana kamwe kepanext kavo kaivepo so kungoti kamwana kadiki kamukomana vandikatozouya kuzotorwa nemudzimai kuchechi kwavo kutovabata vakaenda navo kumba kwavo kutonyara izvezvi pane vanhu kuchechi kwavo vakanga varipo handi mazviona pavaitotuka Vanhu pavakunetwa ndiri ndega vakatosuduruka kunyara mazwi avaitaura. Vakatosuduruka kunyara mazwi avaitaura. Vakatobvuma muno mudare patakauya munenge musi wa 29. Vakatobvuma vakati zveshuwa. Hanti mazviona. Aiwa ndakatuka ndakagumbuka. Saka papa kuda kugadzira nyaya kuti ndakazoona navo. Handina kana one word ndakagumbuka. Ini pane panoda kujekesa varume. Munoziva tinogona kupedzera dare time. Eh, ini ndoda kubvunza mai ava kuti vanobvuma here kuti vakandiona vachituka. Ivo kuti vakandiona here ini ndichituka? Kana vakandiona ini vachituka, handiti ka inini handisina chekutaura kubva ipapo. Ndati inini mai, makandiona here inini muchituka? Makandiona here? Ini ndakakuonai muchidarika. Zvatopera ini handina handichatuka. Ndakatuka futi sabhuku wenhema kana chitukwa nedare. Pini yokuba. Amanza. Ngoma shuka ndakataura. 21 days tsvimbo yakabaya kuti mugare chi sabhuku. Ndomashoko tsvimbo takaibaya yechechi kuti tichisapota tisei vasapota ndo chaizvo yekuchechi ndomashoko ndokuzotaura kutaura kwandakaita zvokuti dai vanga vagoni kana zvavakati vanhu vokuchechi. Ndosaka ndati ini ndakaona sokuti ndingadyira vanhu mabasa avo. Mambo, kana ndikati tiuye nevanhu zvavari kutaura handina chandiri kuramba. Ingawani ndabvuma kuti inini ndakapopota vanditi muroyi kana zviri kutaura apa vapesa zvokuti nditi muroyi ndobva ndavadavira kuti muri kunditi muroyi shuwa nyaya yakatangira panyaya iyi inini handina ndakatotaura mudare ndikati mari ndandisina ndandichitouya mudare ende ndo madaviriro andakamboita. Saka ini hazvigoni kuti ndimbunyikidzwe kuti bvumai kuti ndakati vari kuhura namari. Mambo vapi vekupi? Ha, ipapo pari kundiremera. Chero dare richinditonga rari kundiremera. Ende nezvandiri nezvavari kutaura. Ndine 25 years muponiseni. Kana ivo vanzwa kuti Megondo pane pavakatuka here? Shuwa hakuna munhu mambo angati angangosumuka munzvimbo ototi ndatovaudza mashoko ivavo vatozvininipisa ndakutoshauda. Kana ndiri wrong. Vachibvunza vakundidzora pini yenhema handiti pini yekutenga handiti 21 days. Ndozvandiri kutaura chaizvo. Mirai ka. Aiwa, kana musingazvizivi regai. Naye akuma imi mamuchitaura ndakanyarara handiti maizvitaura zvinhu izvi muri one maitaurira mumwe here zvinhu? Zvinhu ndaitotaura mwana wangu wamuri kutaura mai Musheki ndine mwana wangu musikana ne 11 years ndo wandaiva naye. Kasameri kaka katogarawo padhishi ramai vangu raida kucherwawo mvura. Ndofunga imi makazviona. Amai, tisade kupuruvhirana zvinhu zvisenge. Mozati inini ndoda kurerutsirana nemi, tisapuruvhira. Inini handisi munhu akapusa sterek. Pakaitika nyaya yeye ndine maevidence akawandisa zvekuti tikada kusvika palevel yekusvisana pasiripo handidi mama. Ndati inini tiri kutaura ini pandakasvika pamuri ndikadare pamuri handisi benzi. Ndikatodarika pamuri mukataura zvamakataura mamusina munhu mukuru mamune kamwana kakadai. Ndiri kubvunza maitaurira mwoyo here? Ndandinani. Ndinzwai. Ava vaya vandaona kushandisa mashoko akaipa paruzhinji zvinonyadzisa nekumhura zvabata mhosva ive pavari. Tamirira mutongi kuti ape mutongo wavo. Inini nyaya yekuti vakati ndewitness yenyu kuti kuno kwamambo kune munhu anodanana nemukadzi wenyu. Musamira, endai mberi. Kana aripo tikufarirawo kuziva. Indokune nyaya yangu chaiyo mama. Ava havana basa navo. Muda kutaura kuti Oh. Amai vangu vanga vataura kuti vachingopeka. Vakataura emotion kana. Handina kutaura. Ende matukira ndandikumbira. Maituka mai venavo. Munditendere. Takatukana. Vandiudza shoko rinorwadza ndokusara ndichivadaira. Saka ini ndoda kuti munditendere. Kuti ndida ndikuudzei kuti pandaituka ini ndichiwana kuti pini yenhema. Isu taifamba navo tichikuridzira usapo. 2014 handikangani pagwenzi tikapinda mapini akatorwa ndosaka ndakaona simba rekutuka. Ndoda kuti imi mundigadzirise kana vakazviwa. Aa, inhema. Mapini atorwa ava murume wangu ndakasaina naivo vari kuzviziva. Saka ini ndandikumbira dare kuti mozovati mwanambo unogona kutuka pamwe ivo vakazopfekedzwa isu tisingadi nokuti dzimwanambo mutongo unouya. Ini ndotaura chokwadi asi tiri kumbunyikidzwa navo. Aizwa yamai. Mambo. Zveusabhuku. Ini ndoramba ndichijekesa. Vana mira oh kuri kutaura. Ndanda ndapiwa. Zveusabhuku hazvibvire. Munouya kuno totogara pasi totaura topedza shungu dzenyu kana paine chibandi mopiwa uchenyu. Hapana zvekumbozotukana kana kuita. Chiri kutopa masabhuku. Kana muine pamunofunga kuti haa mutoto wakakura nemwe nechibandi. Munongoyanda normal conditions mochekerwa musarenganira nazvinhu zvaizvo. Aiwa. Right, mahara. Kunosenzera mahara kuti sabhuku. Pamwe kukutedzwa pakati kunzi kunzi mhanya izvi zvimuende kwakati nefoni. Saka kana mukaona wakapfeka pini mungangofunga kuti zvine zvinonakidza zviri mukati macho. Kushanda hakusi kuti kudido. Saka regai mambo vauye ini isi takuwana ini mhosva kushandisa mashoko asiriwo ekurwisadzisa. Ndinoda kupedzisa mubvunzo. Vada kupedzisei? Ndinoda kupedzisa mubvunzo wangu. Ah, muda kupedzisei? Hatichingozviwa mwana. Ngonzvozve. Zvisiri mudare. Ah, pamusoro vedare kutenda kutonga ndikandi but iniwo somunhu anenge akateerera ndoita kunzwa kuti unoziva chero munhu achitukwa unongoita kuti ndakanzwa kuti wakanzwa wakanyengwa namambo nhingi kuti munhu unonzwa kuti waituka mambo nhingi iwe zvinobva kuti zvimwe zvinhu nyange neanobvisa mombe yacho iri pakanzi mombe kana mbudzika unonzwa kuti mushomani wakatuka mambo nhingi ukabvuma kamudari iwe saka zvino kana zvisingatadzi kuti mambo akatukwa ndiani Zvino zvinogona kutobati takutaura kuti chechipiri ka iwitness ndeyekufekera nekuti munhu uyu kane nguva yaiita kubasa ka nenguva zvinonzi vakaishedzerwa haazvi Chirega inonzwe kudai. Bose kuti mai vatenda kuti ndakatuka. Mavanzwa? Eh, vabvuma Asi kuti takubvise kunyengwa chete. Ah, ah, toda kuisa Ayo nyarara ipa. Bose vabvuma ndakatuka zuva nezuva nezuva nezuva. Mashuwa. Mashuwa vabvuma. Kutuka. Yandandingopepi Aiwa yekuti munhu unondimisa wasi wamambo ndepekuti ndine yaunzwa kuti iwo wakatuka mambo mudare muya Aiwa ndikaziva zvamambo hazvina kumboya suta. ino kana mukasadaro ka iriyo nyaya yakauya kudarika uye vanhu ava vakatukana vari tu nechimwana neuyu achienda kubasa saka mukazvitarisa mushe mushe kuti ah, uyu achienda kubasa nechimwana uyu asipo uyu ko vanhu ava tu vakazoita sei ndozvinhu zvinongodi Kana kana kubvunza mudzimai wenyu kuti mambo vacho ndava vanongedze because havaiti taiuya tese pa 2014 chiri gwenzi saka chibvunzai mukadzi mukopa maifamba mambo mai wacho ndeva ndinobvunza uyu akatukirwa kuti ndinonenga aiwa ndobvunza mumwe vaituka ava ndo vaitaura mafambiro avo vaiziva saka unobvunza zvechimbo Anoziva mambo anodanana namai avo. Mukadzi uyu. Ava. Mama, mama, inini ndaida kuti muinzai mama, ini ndaida kuti vanhu tisapedzera vanhu dare nguva sezvanambotaura. Vanhu vataura kuti vaitukana, ane mazvinza vachitaura kuti vakatukana. Ini nyaya iyo handina kumboikonzera panapa, handina kumangana nyaya yekuti ava neava vakatukana, handina. Ava vakataura vari two ava, ava vakaenda kumba kwava, ava vakaenda kumba kwava, ava vakadzoka ava, ndikavaona ivavo vachitaura. Ndine shungu nedialogue yedu nenyaya yenyu. Ava ndanoda kuti ndingojekesa Kana chidiki. ndine shungu ngatispostpone Aiwa, noise ndatu ndakwana ndara. Ndara. Kutuka munhu mambo vanoripisa munhu. Mambo vanoripisa munhu. Yamunoripa munhu wamunenge mayanika nemiromo. Manzwisisa? Vari kuenda mamboti vari ku vakomana mapurisa aende. Aiwa. Takaziva kuti pane vanhu vane manyanya asi nguva yapera saka taida kuti vaone one by one.